that says refreshing times shall come from the very presence of God. This is the generation that Joel prophesied about. That I see the Spirit being poured upon your sons and your daughters for prophecy. I see the Spirit being poured upon your fathers for visions and dreams. Lord, we ask you to come back and be enthroned in your church again. We have moved for a long time without the presence, and we have not cared so much about you being amongst us. We have run with our programs and left Jesus at the door. We have run with our programs and left the Holy Spirit at the door. But oh God, we cry that you come into your church. Oh God. And when the day of Pentecost was fully come, they were all together in one place and in one accord. And suddenly there came a sound out of heaven and filled the place where they were seated. And there appeared also unto them divided tongues as of fire, and they sat upon each and every one of them, and they were filled with the Holy Spirit, and they began to speak in other tongues as the Holy Spirit gave them utterance. And there dwelt in Jerusalem different men from every nation under the sun. And when they heard the voice, they came to gather around, and they began to marvel, and they were perplexed, and they were wondered, and they said, whatever is the meaning of this? And some began to mock them, saying they must be drunk, they must be full of wine. But Peter, standing with the 11, saying, O ye men of Judea, and ye dwellers of Jerusalem, these are not drunk as you suppose, but this is that which was prophesied by the prophet Joel, saying, in the last days I will pour my spirit upon flesh. On your sons and your daughters they will prophesy. Your young men shall see visions, your old men shall dream dreams. These are the days of the manifestation of the Spirit of the living God. These are the days that Ezekiel prophesied about. He said on a particular day, I was in the Spirit, and the Spirit of the Lord lifted me and placed me in a valley that was full of ponds, and Lord, they were very dry. And the Lord said, Son of man, that these ponds live again. And I say, Lord, you know. He said, begin to prophesy. As he began to prophesy, there was a sound that was heard. His pond was coming to another pond, and they became a structure, but there was no life in them. And then the Lord said, speak to the four winds of the earth, that they may enter the ponds, that they may live again. This is the time that the ponds may live again. For the rain to fall on us, we are waiting. Oh yeah. We are waiting.
Diani
was never designed to imitate. Thank you. In fact, this ministry was not glamorous. Yeah. If you read the Bible correctly, it was a priesthood. Yeah. That was assigned to specific individuals. Oh yeah. Oh yeah. In the Bible, you hear about the Jonathan, Asaph, and Heman. And you read the book of Psalms, you hear David saying the psalm to Heman, Amen. the psalm to Asaph, Amen. the psalm to Jonathan. It was not the glamorous. It was a priesthood that was maintained. Here that Jonathan was a prophetic worshiper in the temple of David, put in charge over his children to prophesy in the temple of David. It's only this generation that has reduced the worshipper's ministry to a mini concert before the pastor takes the stage. Knows I don't see a cheating. Toda mkotipa wanotutaka miri na nguwa ya tata miri. Wanosimula bishop kwenzi nguwa ya tata miri na yashika. Shweta sekule zwese za chita ishirafi na basa. Pamiri pamwa. Matukabere na zakana unotuwane maya chitaura. In the book of Nehemiah chitina kajoka. Ikawana kuimaya maya. Wanoshumia nema krisita. Batiza imayamani batuzukira kumambasi zvikazitoba ndaida kunoona makuru maereda aIsraeri ndikati sei vatendera chituko chakaipa kudai kuitika muimba yaMwari, sei vanoipa nemaprista vabva kuimba yaMwari. He says, and then I contended with the elders of Israel that they should bring food to the house of God, so that these people should go back to the temple and keep the fire burning on the altar. One of the things that in fact, before I continue, I want us to agree, you and me, that if we were honest with ourselves and we are genuine with ourselves, we will be able to tell each other that this is not the church as the apostles left it. Yeah. The apostles, the Bible says, at one time they would leave the people on the streets. At the adventure, Peter passing by, his shadow will heal them. And at one time, Apostle Paul, he was a prisoner in a ship, but a prisoner is able to prophesy to the people that are not captive and say that this ship is going to be shipwrecked, but the Lord has told me that no one is going to perish. And true to his word, the ship was shipwrecked and everybody survived. And at one time he was bitten by a snake. They looked at him, they said he's going to die. But a few moments later, the apostle was still strong. And he shook the snake into the fire. And they said, what kind of a man is this? We don't have such power in the church today. So you and me, you and me can agree that this is not the church as the apostles left it. And one of the reasons is because the ministry of worshipers has been reduced to entertainment. My heart breaks, Bishop, and one time we were driving to a revival in Mashimbo, and God came into my mind and said, Lord, I wish one day you could help me. And I go and minister, so that the generation coming after us is not inspired by suits, is not inspired by lights, by cameras, by views and followers. Because this is a spiritual ministry. It can be measured by physical things. By now, Apostle, I should not be asking how many songs have written. No, I should be asking how many of your songs have brought souls to the house of God. How many of your songs have healed cancers? How many of your meetings have raised the dead? Our songs are
is natural. They can be played in a beer hall. People dancing with beer in their hands. You find a gospel musician collaborating with a Sungura artist. You wonder what's wrong? What's wrong with this generation? What's wrong? You are mixing the things of the temple with the things outside the temple. We have reduced the ministry of God. There one time when a demon would enter Saul, they said God would take it, let him come to play, because it is in the ministry that David is telling that when he accesses the dimensions of the spirit, that the demon in Saul would leave. Walking the streets of Facebook one day, I saw the minister of God singing Fear Dead on an altar erected for God. Fear Dead in church. Some people were arguing, don't what you to be saved. If you are saved, then one person was raised from the dead there. God was going to be market later. Ministers, our ministry is not measured by how many people follow you, not how many views we have on each one. Some of us we don't have big music to radio, but our music is not for radio, it's for church. But our ministry is measured by the fact that God still wants to come back and use you again. Because over the years there are many called and rejected. It says, go in and anoint me a king in the house of Jesse. Because Saul was rejected. I've seen many. The Lord told me and gave me a few names and said, you see that brother, I've rejected them. When you listen to them, their music is nice to the ear. But it's got nothing to do with the spirit. People respond better to your spirit than to your vocal ability. Your voice, your gymnastics, you have no ability to save anyone. It's the spirit behind what you are saying. That's why we say, I can listen to my Jesus. You can't listen to my Jesus because you don't know the spirit behind it. It's either you're of God or you're not of God. You can't be in between. It's not possible. And the Bible says you can't serve two masters. Say that you will hate the other and love the other. You will have to be shown out to God. In fact, in this ministry, you have to align yourself with two. To either of the two people that have access to the souls of men. It's either the devil or God. That's why in the world we hear they sold their soul to the devil to access the heart of man. So when you come to God, you will have to be sold out to access the heart of man. Thank you. Thank you. And then I was praying and the Lord said to me, do you know that the Bible was written by apostles, prophets, and musicians? The Lord said when you are quoting the book of Psalms, you are quoting songs that were written by musicians. And the Lord said, I want you to see something. There was depth in their ministry to the extent that David was able to prophesy the birth, the death, the burial, the resurrection, and the ascension of Jesus long before Jesus was born. That's how deep our ministry was. You hear them say, I heard my Lord say to my Lord, sit at my right hand until I make your enemies your footstool. Prophesying about the ascended Jesus. You hear David writing and saying, you will not leave my soul in Sheol. Prophesying how Jesus, death was not going to be able to hold him. You hear David prophesying in Psalm 91, he that dwells in the secret place of the Most High God
prophesying about the place in Jesus, which Apostle Paul talks about in 2 Corinthians 5:17. When a man is in Christ, he's a new creature. These guys were prophesying way before Jesus was born. And the question was, the songs that you are writing, if the Bible was still being written, were they going to make it in the Bible? My way. You're preaching. The songs we are singing, if the Bible was still being written, were they going to make it in the Bible? Amen. There's a scripture that I love that one of my friends preaches that says, you need to serve God with understanding. A lot of people and a lot of musicians serve God without understanding. I've been doing things with God that was. One day the Lord asked me and said, if by grace I were to take you through your whole life in the spirit, and you realize that you were not meant to minister to more than 100 people, will you come back from that journey and still love me the same? Many of us are worshiping and serving God because of the idea of who we will become when we continue worshiping Him. Not because we genuinely love Him. If you want to travel in the spirit and discover that the house you're praying for, the Lord is never going to give you, are you going to come back from that journey and still love yourself? What is motivating you to dress up every morning and come to church? If God gives us houses, praise God. If He does not give us, praise God. He remains God. One of the things that proves that God is God is the fact that you pray and He will not answer you. Why? Because it's not a television that you can lift the remote control and change channel anytime you want. For you to remain God, there is a time you will pray and you will get as if you did not hear. Test your heart. Do you really love Him? Peter was offended. 3 times Jesus asked him the same question. Peter, do you love me? He said, Lord, I love you. He said, feed my flock. Second time, he said, Peter, do you love me? Lord, I love you. He said, feed my flock. The third time, Peter was offended. Amen. Why would Jesus ask the same question 3 times? Jesu pawakabvunza bvunzo wechete katatu Peter zvakamshungurudza. Oh, I should do sure. Let me try sure. I'm not good when I'm being more confident. Let me try sure. I'm trying sure. I'm sorry. Forgive me. Peter kechitatu akatsamwira Jesu. Jesu akamubvunza mubvunzo uri unotida here. Yeah. And I'm like, you know, right. No movements. Yeah. How much do you prove that? Honey, in my life, is the why. Honey, Chapter, Okawana, Kongana, Kusova, Bumachina, Maka. Tell Namata, Papa, Kustiva, Kudawa. I punish you, put you up on a man. What do you want to watch? John 4:23 and 24. Jesu anopfuura nepatsime.
Yokusangana nomudzimai apa. Azibomvura. Zaka. Amekuti akaprofitera because just akamutaura ndikujuda. Iye akabva nokutaura kuti zvamuziva vanhu kuti vaJudha namaSamaria hatijitani. Dai waiziva chipo chiri pameva. Iwewe ndowaiti kukumbira mvura. Ndokupamvura mhiri. Iyo yokuti ukaiwa hauzofu uchida kuzochera ivhu. Saka vamutorera here kuti inini muri kuramudza baba vedu vana Jacob vakasika vachicherera dzimba. Wakuzouya nemubvunzo. Zvikanzi imimi munoti tinamata kuJerusarema. Madzibaba edu anoti kukoma. Saka chinamato chaito nokushinga. Jesu taura chinhu chakadii. Zvikanzi imimi maSamaria munonamata chinhu chamusingazivi. Asi isusu tinonamata Mwari watinoziva. Tatisa vakaona kunamata Mwari zvakakwana kusimuziva. Chakadzisa vanhu vakawanda kusanamata Mwari zvakakwana kusamuziva. Hana vaiziva Mwari wake. Penida akaita mashiripiti akazama nepanogona napo kumutsamwisa kuti arame Mwari. Hana akanamata nekunamata kwemunhu anoziva Mwari. Kusvika Hana rimwe zuva ari kutemberi nemuprista waMwari akapesa mutarisa akati unenge wakadhakwa. Kusvika vanhu vakuchechi vati unenge wakadhakwa. Kana matiro hwaika unoita makusheni uri kuchechi, masikati uri kuchechi, manheru uri kuchechi, ende life yacho hati kuchinja. Vanhu vachausikumwana asi makusheni uri kuchechi, masikati uri kuchechi, manheru uri kuchechi, Sunday uri kuchechi, Wednesday kuBible study, Saturday ku. Kana matiro hwai asi mwana wacho hauna. Vasina kuti Hana aiziva Mwari. You're preaching. Ndoita mwene waHebrew wakomana vaya. Zvikanzi inzwaiwa. Isu fatira kuti moto unogona kuureza 7 times. It's fine. Asi isu satinoziva kuti wenu asiriye watinoziva. Wamunoda tipfukamiro. Satiye watakaudzwa nemadzibaba edu. Saka ngazvizivikanwe namambo kuti moto kana kuti hapana moto uyu hatipfukamiri. Watinonamata achatidurura asi nyange akasatidurura. Imagine iyoyo situation yakamuka Jesu kuOld Testament nguva yake isati yakwana. Ende vakatotanga kuprofita kuti anenge Jesu vanhu vakavasina kuziva. Vakanda vanhu vagari mumoto. Avo vanhu vari moto vari kutorora anosvika pava. Entora riskamata. Iva vasota. Adema kotari yakotari. Nekotokobaya. Wamuri kuona moto wenyu wenyika. Asisi kuti wati kuona the consuming fire. Oloma kususkatari. Eva kuskantera. Nairi yene mazivano aposto. Yaikayana matatumari. Naisa imvura. Moto utsine. Ati Jehova. Anasondrumuswaka. Manomira nene. Diatize sibarabo. Vasikavosive. Ndovanofunga vati mfuranga inayedzive moto. Vakomana vanozivana kuti ari ekotana asusata. Rakokataya. Mangani masituation namapizwana Mwari achida kuti muratidze vanhu kubasa kwenyu kuti ndimi munoda Mwari. Vati vakatiza chikoro chomweya. Vake ndotovazoona uchida uyu anenge mwanakomana.
ipapo mwari papasana katakuratidza mwakani mamuri kuti vanhu vamuone matini munobva matanga kukomberera nokuchema mopisa. Iweona uzwa Jesu achiti Jesu wamunodisisa uya ari kurwara zvandayo kurwara hakusi kwekuti afe asi nekuti simba ramwari saka ndichauya harakati ukaziva mwari haupanike asi Jesu ati ndouya. Jesu paanozvakuya Adam mhamhanya kugedesha ari mupano nazapai kazi ndiri ruoko rwacho aidaimaisacho makana situation amazvibatsira akaifanira kuratidzwa namwari kuti ukuru hwake huonekwe. Here is the thing. God created heaven and earth sika munhu wese akashota kuti chive chirangaridzo chokuti unoda Mwari nguva dzose. There will always be an inadequacy in man. Kuti uzive kuti unoda Mwari nguva dzese. Usatona mati ipride yekuti Mwari kuzviona nemusiku. Usarumbidza kuti mirai Jehovha nendirozive nekugona kwenyu ndinoisova ini ndomene. Saka tatitadzisa kurumbidza Mwari zvakanaka kusamuziva. Saka Jesu anoti masamari munonamata wamusingazive. Isusu hatinonamata tomuziva. Aiva nemuzivo vaimurumbidza zvingaa. David anoti my soul longs for thee, my flesh desperate for thee. In a dry and a weary land. David anoti mandiri mugwenga ndakaomerwa ndinemota ndakavhura baki izvo zvinonotandira chatinopinyakuda ndimi kudarika mvura panguva ineyo. You cannot worship God until you are desperate for God. Haugoni kumurumbidza kusvika wane nzara wasvika paunoti I cannot do it without you, Lord. I can't do it. As long as you didn't see about what you know, you can't worship God. Snake up to the chair and cut along with her. Karangarira pakati mukisa. Pakati. Another text dimension. Yoshamisa. Ikupendimire mbiri mwenda wakisati pamoja izvozvo zvakandiringana. Ukana usiku mbiri munhu wese. Zvakandiringana. Saka pandinorumbidza ndinonzwisisa Mwari. Azwa mune makuti ndinosha iswa kwazo. Amaku Jiwa Ose America.
Bible inoti izwi zithathu zichasana. Faith, love, and hope. Akukona kumayitha ekuthenga ukuthi vanhu vatengeuke nokuthi vanhu vatenge vawane dzimba, vanhu vatenge vawane muchato. But hope manje, hope speaks about the coming of Jesus. Inotaura nezvokuti Bible inoti I have this hope as an anchor for my soul. Kuti Jesu achadzoka. Inonzi yakatsanangurira vadzidzi vaenda pabhiro vashamisira vaona machira akabekwa gwiro wakabviswa zvikanzi uyo wamuri kuona achipinda nemumakore achadzoka zvakare. Problem yechurch is to think that we are here forever. The church inoti yaitengesa zvinhu vachikoverana nokuti ravanga vagamuchira nekuti varume Jesu anodzoka. Hatisiwe musi, hatisiwe nguva dzekupaira pezviso. Mangwanani ano ndisangapedza mharidzo ino anogona kudzoka. Asi mubvunzo wakatadzirira here. Saka pandinomurumbidza zvokuti chero ndikafa ndinopinda ndichimba uyo ndichipinda denga rase makereke yaJesu yatindizwa kuti kunamata zvino asi zvepano pasi hazvingafananidzire zvamatinoenda. Zviri nane zvangu ndichave ndiri pano asi vandiri kuenda. Jesu akasiya atiyambira akati ndiri kuenda asandikusiyeimeka ndichakutumira umwe akafanana naye. Vanhu vandiri kuenda ndiri kuno kugadzirira idzinga nokuti kuma kwamba ndeyekuti tigare tichiuka kuti ari kuumeni. And one of the things that I strongly believe is made of just sing any song or just sing two songs and not sing the song of the Lord. There's a difference between singing and ministering. There's a difference between singing the song of the Lord and just singing. Thank you. That's right. And one of the things that has made the worshippers to be in that space, it is that lack of understanding. They're going to start a prophetic time in the church. But what is the church? The party, but in the church. So I don't want to share song is still a man. Imagine what you put on tower and it's a new young woman. Imagine what I was there and you don't have to come as I may not go with them. Because after I went to do what I want to be seized, prophetic time like the church. We know that one day Apostle was praying and the Lord said to me, son, a time is coming and do the people are you. You're going to uchakubatsira kumira mangwayo yausi uchakuku remota yandakakupa akaimba yemota yandakakupa vanhu uchakuku kuti ndakasangana nayo. Chinoita kuti John abviswe meso ake mudhamu reoyi abude achinyora book reRevelation hakusi kuti akapiwa imba naMwari iye kuti akasangana naye. Chinoita kuti Peter kana vakuda kundiroverera ndiroverere upside down veve ndifananidzwe namamina kuti akasangana naye. Problem yatiri kuita taimbirwa nevasina kusangana naye. Saka mziyopfena tiri pasurface zona kuita nhasi mangwana hadzii. Amen. Zatimuone masomo ariko kudenga. Tatinoita kunamata maroti kunyasha to travel into the dimension where those souls are and we receive them and
I will bring them to Powerful. Sometimes you can't be a worshiper sitting on the mat. You can't pray for 5 hours. I am seasons, Apostle, where God takes me 10 hours straight. No break, no toilet. Just I stayed with Mdaramazigere for 3 months. In those 3 months, I prayed from 11 p.m. until 7 a.m. every day of my life. Because it's the realm of the spirit. It's big. Oh yeah. Ukasabati wanakutunga wanamchene wanakutunga wanakuwa demonic operata shwezu Mungu ayamchitimbia shwezu kisiri shaula. I've listened to some people mashauri mnazo na mwenga yazwe kuchukua huyu amneno baadaye ngisema wale wetu wenye siri wewe wamani usizaru sana kuna make sense maringine sio Bible unajua sio. Because the realm of the spirit is diverse. Tell a prophet about our opinion. As God of know is our case. Look at the water, you can't guess them. Yeah. That girl, the diviner of opinion, but Chechile tuliyokuwa mkamtia msikale profita ano solo baba ano muskala huya ya kana na mangua ino ya post amepombe ya nakula sikaiti I've seen in the Tafeka Masutu Apostle nilikupatia bana sasa mchezo nikukukaa Yeah. Because that church is not praying enough. The worshipers are not praying enough until discernment. It's sad. The church, they are weak, powerless, voiceless. Yeah. Since we see at times and the seasons of God. Oh yeah. By now, Apostle, if Father David prophesied the resurrection of Jesus, by now they should prophesy the second coming. Oh yeah. Our songs should be consoling the martyrs that are going to die in the time of persecution. Because surely heaven persecution is coming. Thank the Lord. Yeah. And I can guarantee you if you come down, many of us will deny Jesus. Yeah. Because until our Sangara remote, never please. Imagine Judah to Murayo could die or could contend for the faith. That was going to imagine time and what? How far we removed from Jesus. Faith, it's a conviction of Jesus. You know, today, Bible, when He comes, the Son of Man, will He find faith? Yeah. True that. Content, conviction that Jesus. So our worship is not complete. Yes, sir. Because we touch no God. Yes, sir. Thank you. So knowing God and worshiping God, in order to be prepared to take a journey with God, not just a moment. It took a 3-day journey. 3 days. Anima Pizanemo, Chienta Mukon. Ashika Abraham must be willing to climb up the mountain. Oh yeah. And he must be open. He had to deal with the 2 songs. Yes, sir. It's as if we are saying, Mari, ameno pamuri koko, amemachua na kutitawia, kasangana chua wa istadamu karatili pali, weda mawuya kanotamna kuya na basi, at least matua na kutitatili pali.
Yeah. Thank you, Jesus. Thank you. We can come to a spiritual gathering every Sunday. Together. I see you here. Oh, yeah. Yeah. So we did not find out extension over here to farm and a one. Never have to shoot at you, but you know, also like Terra, people we could get me over die. As one day that I become church, no matter for that church, that church, invite to church and Santina. As well as that, what was all my go to my as them for the same and you know what I will tell you that she better without the sun and the power every day teaching what I want. Teach you miracle and they put it in to my hands. As the stand up sun and teaching them praying. And worry after some weeks and days. Nobody take up to revive. As I start up to revive, I will never know what you will. And what you will are Bakuka na nzweza pala unatoka kabuzo wa mweya wa tisura watituye kuchichi. I'm looking for a church. Isi napema program. Asi weo kuzama nasi program yenu ayaka nesi. I long for a day of Uso that no sangana se sange mba. To padama. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Don't come by our this day. I just result that she can say on this day. I say, Gloria man, Yaki Fukinza, Ikaimanes. Maana Jitilatiza, Ziazo Famanas, Magume Kiria, direction with the church should take. I long for day. Ratino Sangana Pan, teaches what Dakuna gets, Akuna generator, but when it's with Chiesa, Gisela Sananguri, Chiesa Chilichi, who will be a one man, one shop while you come in our church. Who said, Babuya, Awaya, Adia no announce. You know, she's from Tawi. Chino chake kanapaka tubeba na wake Maria mwenzenga nochi na chake Masipano loma noti na zura zake Ano shideza mwita mwana mchecha Mkwana mdumura Maria Oganda imanza mdumura Maria Obele kwa na Maria kudangaye wahi Okura alikapenda Oshitwa nechisika chakasika Orowa oshipiwa nechisika chakasika Kungodamuke akupinda mumoyo yamu Akukala pakati pebana wake Anechino chakukala pakati penu Mpuzo roko titino wanahere Akane pakati penu Kana utitila wama Mabasa yenu wala mariveno Maritenu tawala mariveno Mabusiness yenu wala mariveno Muritenu tawala mariveno. Where is the space for our God? Mbuwa tawala mariveno Patino rumpita geta katarisa mbuwa Mbuwa mfundis mbuwa Tona usongela kumba Tili kusongela ipapo ipora Mariveno, Tiligutsogeva ipapa, unaona TV ya baba Mariveno, asiwanapita, alitiwarume, hatuna nguo na chikafu ikoko, takai wakasala na mbeya,
chechikavikoko rebi kunotera kunamata nekupalita shoko nyika ino na Mwari asikereke ya Mwari ili kupokana pachekumi ili kupokana pakunindopi wa Mwari amapora titi ambina wanakapapatisa andiswa Apollos auswa Paulo one planted one water but the increase was given by God. Na huyo kuzonyemeteza pelete itoke kuna Yesu itoke pagurupita itoke pamapi itoke pamapi. I know you've become a modern church that loves to break standing. Asimariti mambo hawashikirwe jenanda. There is a protocol to approaching a king. Kutara pale aituma aitonetema achini kupete huko kujihasa tamambo zitoleke yeyenu ya masuaro isinakoni kumfukamira asiye kuneka yatiloteletera ilotimaeleka akapopinaneka kari asiye ina kumabalira kupinaneka anontiza atutao wakana mapambei pake wati muzele ili makarurama wakafanyirwa nembi nerupito nekuti makashika zilo chese takashikwa nekunya kwenu. Rupito natunaika pasipano amsisi hicho atusikutikama pano silikutangira kudenga wasane wa woshipasi kupina denga ona shilikuita denga iwa mambo itamira vilo reflecta shilikwa kudenga no masareto. Every Sunday I strongly believe there are sounds that God releases in the atmosphere. The duty of a worshiper is to catch the frequency of heaven and tune in the station of the church. Put the debate, my size heart, and I will be Oh yes, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Shakaya makasubuyende, kuna masondo koria kuku sakayama, uyende ria kuku shikayama matsanda karia kuku, uyende sianda kuku shikayama makasanda, uyende ria kuku subuyende, sakayama makasubuyende.
gods fighting that this generation may be revived. And my generation is stiff. Just 2 days, 3 days before I came, I was seriously, I almost said, Lord, I'm not going. Somehow I find myself here. Last night my wife was calling. I was sad and seriously ill. I don't know what to do. And I knew because of the assignment in the time that there was out of my family. And my children said, that's not what to worship God. I spent the whole night. I slept about 2 hours praying. The Lord, as I minister to your people, let not the enemy celebrate victory over my family. I was praying, but I said I would not stop the ministry of God because there is a sickness in my house. I will not deny the people of God that grace has given me because there is a situation in my house. The Lord is looking for soldiers and watchmen that will mark their gates diligently and say, I will not allow my enemy to enter through my gate. He may enter through the gate of intercessors, but not the worshippers. There is no satanist, there is no witch. We will join the praise and worship in my days. ATACR, there is no witch. We will join the intercession team in my days. ATACR, there is no witch. We will enter the body of the church in my days. ATACR, there is no witch. We will enter through these doors. As long as I am an usher, I will be full of fire as I keep them. When they carry a different assignment, they will confess or they will fall. They will confess or they will die. God is looking. Over Israel that will not rest day and night until the glory of God is restored upon Israel. Following him will require us to deny ourselves when Cain is close. I came having provoked someone that don't just be a member of the priesthood, but desire to be the one who carry the ark of the Lord and bring back to the church again. It's not enough to be the worship team. Desire. And every time I minister, it's not just a waste of time. I'm not singing a song that I know or a song that I know the lyrics. But I'm singing the song that is at the heart of God. Thank you, Lord, for this advice. Thank you for touching
And the Bible says, if you breathe, speaking to one another in songs, in hymns, and spiritual songs, making a melody in your hearts unto the Lord. The Lord is waiting for a melody from your heart. The Lord is waiting for a song from your heart. The Lord is waiting for a spiritual song from your heart. Can we worship Him this morning? Receive the fire of God to minister better in our generation. Shatamalata, Pedro Santiketa, Wanakataliaba, Riketa, Eleporata, Catelata, Nosa. Maybe you worship your protest.
For the new generation
generation that honors God. I long for the few that can travail with me, for a new generation that fears God. Yami Katai, Kokela Kata, Repen Kokota, Yabe Kataya, Lindos Kotela, Lepro Sataka. Then when Peter was thrown into jail, prayers were made by the saints. Prayers were made by the saints. Prayers were made by the saints. There are some of you that are captured in the prisons of the devil. I'm here to travail that you may be released, to travail that you may be free. In the midnight hour, Paul and Silas, they began to call upon the name of the Lord, and the chains were broken, the prison gates were open. David says, deliver me from these prisons that I may worship you. Deliver me. Yabakata, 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 Yabakata. Then we die, be born in one day, as soon as he is here. Travail, travail. I came to travel with you on a journey to where your God is. Ganzwa lepo lepo ya fufuta naona ndimi zilenge murashi wemoto. Aripakatube Samasara inawira Ibisara inaya Danzwa Lepo ya fufuta Nauona nditu Zilenge murashuwe moto. But be filled by the Holy Ghost. Do not be drunk with wine remain in excess, but be filled. There's a situation that you left home. There is a boldness, there is a confidence to face you. You tell that situation but the devil knows it's not a playground.
Sing
For the Lord even my God has become my hiding place. Maoko inashatilo kara namatsuka zake nosura unditsitsis shukuri upendo ndimu maoko I want to sing a few moments to restore
Search me and see if there's any sin in me. And wash me as the washing of your soul. Worship is not an act that we do. Worship is not a ritual that we do like we're doing now. Worship is a life that is lived for God. This what we are doing and singing now is simply perfecting and feeding our worship. But worship is a life that you live for God. Exclusively separated from work in the Holy of Holies. Many of us as worshippers, we are those vessels that the Lord has chosen in this generation to use in His temple. We must be clean. We must be pure. We must be separated. Good things in the New Testament, Romans 1:6 says, we have become both the priests and the kings. We offer spiritual sacrifices unto the Lord. And now we no longer offer bulls and cows. The Romans 12:1 that I've just alluded to is showing us that we now offer ourselves as a sacrifice on the altar. Every day, anger, rage, jealousy, witchcraft, debauchery, adultery, immorality. These things must die at the altar daily, every day, for us to be able to worship God purely and our worship be acceptable. Worship is like burning incense. What remains acceptable to God is what is worship. Everything else is not. That's why Bible chipatinosika kunena mabasa ese anoviringizwa oiswa mumoto anotanga vakamira ndocheri ane mubayiro akaitirwa Mwari kuti akaitirwa kuda kuonekwa nevanhu kana kufadza vanhu kana kufadza nyama. God help us. I'll finish with this song. So just ask the Lord to minister to all of us. But I just want to follow you, Jesus. The stage and take the crowd. Jesus, Jesus. But I just want to follow Jesus, Jesus. Take the stage and take the crowd. Jesus, Jesus, Holy Ghost, you are not Pentecostal, you are not Orthodox. Teach us your ways. Holy Ghost, you are not Pentecostal, you are not Orthodox. Teach us your ways. You are the Spirit of the Father. You are the promise to the church. You are the Spirit of purity. How come we don't see you in
in our church. We want to see Holy Ghost again. Come fill our churches, Holy Ghost again. Come fill our families again. Come fill our schools again. Come fill our streets again. Come fill our services again. Come fill our worshipers again. Come fill our ushers again. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Come fill our churches again. Come fill our services again. Come fill our schools again. Come fill our streets again. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Before I say that, I just want you to lift your hands. It's a moment of receiving. You just want to receive from the Lord. Before I sit down, one of the things that the devil discourages women to worship God most of is that he makes them focus on a big breakthrough that they want. They lose focus on the small little breakthroughs that God is doing every day as they walk towards that big breakthrough. So then, because they can't see that, then they fail to thank God for the things that are happening around them. They fail to be grateful for the things that are happening every day. So you may be looking for a child in 16 years and you are discouraged. But there are some that failed to have children and they divorced. At least you still have your marriage. It's still a miracle that you need to thank God for. And the fact that you're still in marriage means that God is bringing your child. The child that you might be needing is not an ordinary child. And Nina might be having many children, but the Lord is looking for a Samuel. And that Samuel is only in the womb of Hannah. The thing that you are looking for, sometimes it may take time because it's the thing that will serve a generation, not just you and your family. So it might take time because it's not just for you, but it's for a generation. Some of us took long to appear on the scene. We started ministering in 2004, but because what we are carrying is not for a church, it's for a generation. So the Lord had to take time to prepare us to be able to stand the fires that come with standing for a generation. So sometimes there are churches that will invite us, big churches that have money, and we will refuse to go there because what they believe and what we are fighting for are two different things. So we would rather not go because we no longer live our lives for ourselves, but for a generation. So I want you to lift your hands in 1 minute. We just want to receive from God and be grateful.
Nothing changes you. There is something that you have that God can use. That's the starting point. If you can thank God, Jesus said, what is there? They said only 5 loaves and 2 fish. He said, bring it to me. And he gave thanks. That which you have, if you can say, if you can thank God, the one in the flower, just so be back and teach you never know from the tough. But if you can thank God, yeah. This was God. This was God. This was God. This. I know you might have forgotten some of them, but I will remind you that you woke up this morning when someone was in Montana hospital. If ever there is a hospital, and they were breathing their last. What the hell? There's some who are in occultic churches, deceived of their way to hell. You are in a good church, hearing Jesus, the real Jesus. What Sis Pepe, there's some that wish to fly just to South Africa. They have flown all the way to Australia. Koko, Besaleni wakatishia kare. Wakashora na wasina kuona masukuru. Watomata 5 mwa woko. Watimarima.
wicked, but I've seen road accidents. These past months, left, right, and center, different places. It's not that you are a good driver, but the Lord, had it not been for the Lord, who was always on our side, the enemy would have devoured. It was always my prayer. Hallelujah. I strongly believe that I'm yet to see God raising ministers who are going to minister even 10 times better than I do. And may God elevate you, sir. May God remember you. May you hear songs from heaven. In the name of Jesus. I say, may the sick be healed when you minister. And may the bound be set free when you sing. In the name of Jesus. And may those that don't know Christ come to the knowledge of Jesus Christ. Even as you sing. In the name of Jesus. My God. We are going to have a wonderful time today. The church is very Shoma. To Kingdom Murumbizo. To Kingdom Murumbizo. As usual, I will teach about the ministry of praise and worship. Kama wine kunyora, wana kunyora. Just chat to say. Espera jogo jamba Jorge. Vamos preparando disposição. Titibata, somos resultados. Aí o chuveiro de Colombiza. Ana pegou na primeira eu YouTube para WhatsApp. Uende kama notes wana kunyora. Hallelujah. Ça je chemin. Je suis dans le limite.
Amen. Mushumiri angachishumira nezvenyasha apa andifundidza pandakabva kwacho. I have always shared my testimony kuti ndakambovhura bhini kakawanda chaizvo tsvaga chekudya mubhini.
ndisingabenki dzakakwana chaizvo, asi ndakasungwa nemweya wenhamo, ndisina pekurara. And I want to share with you this afternoon that I praised my way out of it. I said I worshipped my way out of it. Tatsikisira ushumiri we praise and worship to something that we do as we are waiting for shoko kuti riparidze. Nyambisirwa haisiriyo nyaya yacho, ndo nyaya hombe chayo chayo ishe vanenge vavinga mukereke. Tiriteze rekereke, tiriteze. Vasharukwa vekare vaiziva secret iyoyo, ndosaka vanga vasingakurumidzi kuvhura door muyenzi apinde pasina chorus. Nokuti patinovhura door hatisi kuziva watinomuvhurira, uyezve hatizivi mamhepo watavhurira ari kupinda nemunhu iyeye. Waiti uchiti gogoyi kare vaiuvhura musuwo nechorus vachiti ndoda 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 Mwari uya muri wopinda mumba wonamata namata upi wati womwa wotaura nyaya yako yawainga paunongoti ndakuenda waishedzwa vananzi dzokai vana ndoda ndoda muenzi asataenda zvazvaita muchadenga, zvimwe zvazvaita kuvana vedu vasinganzwisisi shoko asi zvaivashandura mukati umu. Zvinova tiri kureiza mazuva ano, ndosaka vachichinja vachiita ngocha, nokuti hakuna munamato kumba, hakuna rumbidzo kumba. Tiritezere vatendi, ndoidzidzisa manje so vara rinoti praise rinobuda kakawanda mumavhesi akawanda. Psalm 63 verse 3 to 4. David anoti, because your love is better than life, my lips will glorify you. I will praise you as long as I live. Because your love is better than life, my lips will glorify you. I will praise you as long as I live. No, but that's some woman could cheat her to praise. And I tell you praise, I'm Moreveiko. Muchi Hebrew, mune mavara anoshika 7, anotsana nguranya ye praise. You guys can even sit there. It's fine. Anotsana nguranya ye praise. Achi break it down kuti tinzwisise kuti
I will praise you. Number one. Somebody say halal. Somebody say halal. H-A-L-L-A-H. Halal is the most common word for praise. Praise. The word simply means to boast or to brag or to rave on and on about God. To boast about God. Hallelujah. When we are praising God, we are boasting about Him. What was everyone now actually boast about Him very well? Did you want to praise Him? Did you want to have a weapon of slyness? The kid is praising his dead. Till there's a thing. You know, my local son of one of you. Can I indeed know what she boasted about my way? But tell you, the master, I'm not boasting about my way. I don't know, and this is what you pocket. Can I want my husband of your husband? So what you tell the next Sunday? I was good. Could I have my Bible? Was I like my Bible? I'm from there. You know what? Now, it's the time you fly from America. I was shocked. Muslim, we are having more happy upon the you couldn't be the marijuana. Mundeke, you know, capacity. Don't do that. Siraka no one is type. Ash, it's like a miserable man who says, "For them to say, my drink, yeah, I'm to one that I have to blow a road." Why are you going to be ready? But then imagine, what is the local for me? I think I don't know. Somebody say halal. We need to learn to boast about our God wherever we are. That one on its own is praise. Amen. People who attend football, they shout. Somebody say they shout. They shout and scream for their favorite team. Amen. That is to halal. To halal, it is to shout for your favorite God. Do you say that? Sarano, continue with the Bible. She gave that witness when we whisper and who says, we need you to shout. Go boy, I want to shout. We not just scream at you, boy. We might in door, but don't scream at you. You are a gakush not only pass this or a red can now scream at you. What are you doing? I will. What are you sophisticated instead of your answers? Could I make one of Zima? Or Munamuta is about what tells the room is there? Tells him. Tells him. And this is TV away. No, I don't think what I did not know. I didn't check it. What I put your note to you, it's not in there on who's scream. Yes, sir. Did I get into the business? I don't see that.
ndikati nyarara ukuitira noise Jesu. Akata munodaro ndaini munoona kai. So atione. Rega ndiscrime nogona kubatsirwa nayo. Ndokushathera kuti Jesu mwanakomana wa Davhidha ndinzvine wangoni, ndinzvine wangoni, ndinzvine wangoni. Iwenewo patine chiregedza kutedzera vanoona. Kune munhu ari kuzvida padhuze newe panguva yerumbidzo haasi kuskrima. Nhava iye anoona. Iwe wakutedzera. Kwatabva kudzimba kwakasiyana varume. Mugaro watakaita tabva kudzimba dzakasiyana siyana, tabva mumabackground dzakasiyana siyana. Vamwe vanoona, vamwe takaberekwa tisina chekudya, tichidya mudustbin. Ndosaka tirumbidza kunge tinopenda because handisi kuda kudzokera kwandakabva iko. Ndinadzokera, handidzokeri. Kwete kana watesta upenyu hwandorarama wokungobhururuka uchienda kwawanda. Wobva kuti hanzi ndiregedze tidzosere kupinhi, handekwako. Kana vasvotwa ndekwako. Indau yakuzohala apana. I really need to scream. Kana bhutsu cho Jesus. Zvimabhati zvinotinetsa izvi. Zvinotirambidza dzimwe nguva kunyatsoita hala. Pane nguva yanochibvisa chibhachi ichi. Wanika veprotocol vakutokanganisira kuti munhu waMwari rudzishi wahambira mberi kwedu asina bhachi. Iyo ndekwako nebhachi rako. Ngazorumbidzai. Handauya kufashion show pana. Somebody say hala. Somebody say hala. Second word that we are going to talk about is called the yada. Somebody say yada. Somebody say yada. Tara yada is chukwa the beauty of zero. Yada means to worship. Yada means to worship with extended hands. The Bible says in the book of Psalms chapter 134 verse 2, lift up your hands. Somebody say lift up your hands. I should didn't change here, but I'm going to lift up your hands. Yes. Lift up your hands. It says lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. And you know why you from a verse which I from the Manaiga no pai. Psalms 43 verse 1 to 5. Nyora pass. We don't go nyora ma verse which can be said which go to Vura wako Manaiga. Go to put the ink. Nyora. Psalms 43 verse 1 to 5. Psalms 134 verse 2. Second Chronicles 20 verse 1 to 21. Nehemiah chapter 8 verse 6. 1 Timothy chapter 2 verse 8. I'll go through that again. Second Chronicles chapter 20 verse 1 to 21. Nehemiah chapter 8 verse 6. 1 Timothy chapter 2 verse 8. Somebody say yada. It means to worship with extended hands. Hallelujah. To worship with what? Kurumbi Bamari Mawoko Akadi.
maoko amina watu. Mai muzvamapiwa maoko. Mochimirama munhu kuti akukurudzirei kusimudza maoko muchechi. Hatisi kungosimudza maoko as a tradition. It is a way that we do to praise God. When we lift our hands, it is to yada. It is a sign of surrender to God. Cannot you simudza maoko? You are saying to Him, I give my everything to you. I give myself to you. Those who pira kwa murishe. Nai church. Chimazo ntaura ya muri vanhu vekuziva imi chimboya fundudza. Sai muchimirira kuudzwa nemumwe munhu kusimudza maoko muchechi. Ora ndinogumira zvekuparidza togotaura why? Nechizviitira. Alright. Semunhu achazonida chikafu after service rega ndisiye nyasha. Unonyumwaka. Kana zvandakazokudza kuti Ishe vakazondikomborera nemwana naiga. Mwanangu anonzi Araya kana kuti Rendani. Rendani is a Venda word which means to praise or to yada. Now, Rendani akanyatsodzidzisa kuti ndinyatsobata revelation yayada kuti chii. Rendani right now she's just 1 year old. Saka kutaura munyatsobuda anenge achitedzera mawords atotaura isusu. So anenge achiti come akasimudza maoko kwaari ari kureva kuti nditore and ari kureva kuti uya unditore. Ndikamuignore anobva atosimudza maoko come achichemera kuda kutorwa. Nakati ndakatarisa Ishe vakati this is to yada. When you are lifting your hands to me and crying to me and saying, come. Unofanigwa, you must be yada. Zokuti chero Mwari vari busy. Kana baba vako vari busy. Nairendani. Baba vako zvavanotravhera kudai vari busy. Vasina nguva newe. Apo uruka diki uri helpless. You need this father. For you to get the attention of the father, lift up your hands, Rendani, and say, come. This guy will stop whatever he's doing and attend to you. Now, yada inoshandiswa naRendani asina mashoko akawanda. Hana manzwi akawanda ekutaurira mudhara. Anongoziva kusimudza maoko nokutaura one word rokuti come. Hausibata. Kune vanawo mashoko. Kune vasina mashoko. Vanoti Ishenda uya ndiri pano. Nyaya dzangu handikwanisi kudzirondedzera dzese. Nokuti imi makandiziva ndisati ndaberekwa kusvikira nhasi. All I can do to get your attention this afternoon, I will lift up my hands and I will yada until God and the whole of heaven turns the attention to me. Kusvikira denga randisimudza. Adanga uchibata mani. Ausibata nyasho. Nokuti Rendani kadiki baba. Akagona kusimuka kega.
kanofanirwa kusimudzwa. Zvino iwe unoda kuzvisimudza wega. Une maconnection naye. Takazviedza isi zvemaconnection. Ndakazoona kuti vanosimudza ndiMwari. Dzimwe nguva iwe hausi kunyatsorumbidza because wakatemba hama dzako dziri politics. Isu vamwe tisina hama dzacho, tine hama imwe chete. Hama yangu ndiIshe Jesu. Ndosaka tichisimudza maoko kuchechi. Kwete kusimudza muchechi chete, chero mumota unotoona takatosimudza maoko tichiti ngaarumbidzwe Ishe. Nekuti tinoda kusimudzwa. Tichiti come Lord Jesus. Tiritezere chechi. Moyo unoda kuparidza baba. Asi nguva ndoisi. Here the pictures a child. Hands raised, running toward the dead, crying, hold me. Daddy, please hold me. Yada is often translated as giving thanks. Yada is often a cry for help. Yada is praise. It is used when we are desperate for God. When we are in need for victory, we lift up our hands and we yada. Raising hands is one of the most explosive and meaningful expressions of praise. Raising hands, even internationally, it is a sign of surrender. Are we together? Are we together? A worshiping person raises his hands in adoration and in surrender to God. Saka church, ngatisava ignorant pazvinhu zvakakosha kuna Mwari. Kusimudzwa kwemaoko itori rumbidzo kuna Mwari. Munhu wese ngasimudze maoko to. Thank you. That is the other. Put your hands together for Jesus. Where the Shagora Church is an national Barak. Somebody say Barak. B-A-R-A-K. It is Barak. Job chapter 1, verse 21. Judges 5. Verse 1 to 2. Psalms 72, verse 15. Barak is used to denote blessing. Job announced, naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. The next word we are going to talk about today is Tehillah. Someone say Tehillah. It means to sing loud. Someone say loud. Someone say to sing loud. Psalm 22 verse 3. Psalm 22 verse 3. You are enthroned as the Holy One. You are the one Israel praises. And I see the praises with a loud voice, praising the Lord with my everything. Psalm 22 verse 3. Exodus chapter 15 verse 2. Exodus chapter 15 verse 2. In the house of the overseer kuti muri chechi yeshoko. Unofana shoko here. Those are not going to overseer. And last time Panago and Nana Fonera Liga, I chechi no shoko. I be chero vessel no di chechi. No amana magachinda. I the magachinda not in overseer magachinda chechi and chechi. You don't follow shoko.
Exodus 15 verse 2, Isaiah 61 verse 3. The last one is Deuteronomy chapter 10 verse 21. Tehillah involves music and singing, especially singing. Singing, kuimba chinhu chakakosha mchechi. It is vital to worship God through a song. Chinhu chakakosha kuvhura muromo woimba. Rega ndikuona vari muromo pano, mune muromo here pano, vanai kana uri pano une muromo simudza maoko choni. Ngamwari vanenashamu yese ane muromo isai pasimo asina anoti munhu wamwari ina ndina muromo kunze kwe amogararwa asina muromo. Vatendi, do not fall for the deception yapinzwa muchechi naSatani. Chechi yamazuva ano inoita kunge yakahaya vanhu vayabhadhara vanonzi vepraise and worship, vanonzi basa ravo kuridza nekuimba. Musanyepera nevanhu ava, havasi kushandira iwe. Mumwe nemumwe achanomira nedzake kudenga wari. Ava vanhu vakapfeka maunifomu ava havasi kuimbira iwewe. Ishe vari kuda wako muromo uvhurwe. Izvozvo hazvinei nekuti how old are you. Nekuti chero ukava old sei, ukava munhu mukuru, hauzovi munhu mukuru waMwari. You can never be older than God. Hakuna musi umwe chete Jesu yavachasangana newe vakati makadiiba mukuru. Tese taita vatete pamberi paJesu. Aiswera gaiti kusvederera iyona baba. Nati tese taita vadiki kuna Jesu. Saka kana iri nguva yekuimba, maslay queen, mayellow pole, munhu wese ngaashame muromo. Ndoinonzi rumbidzo iyo tiri teedzere nhai kereke, ndozvawakasikirwa izvozvo nemusiki. Izvozvo hazvinei nokuti wakadzidza, hazvinei nokuti hauna kudzidza. Ishe vari kuexpecta kuti uvhure muromo wako urumbidze. Torumbidza zita zvakasiyana kudai so. Torumbidza zita totenda kunaka Jesu.
Vakasiyana vatete. Vakasiyana. Nekudaiso. Torumbidza. Zitare. Hauna kuinzwa. Wakurumidza kudaira. Kudaira ndoziva kuti unodaira zvako. Nakuti uone kuti zvakasiyana. Nambokuitirai kutanga daira. Ndiko zvinochimira kudaira utarisi. Uteerere. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Now, ndiri kuimba with everything that is in me. Ndosaka ndichisweta. Iwe uchine makeup yawazora na 6. Ngatimboti iwewe ndiwe Mwari wacho. Ndoupi waungatora serious pana? Ndeupi anenge ari kurevesa iKristu? Ndiri kushandisa simba rangu rese pana. Nai, kana muchishamisa imi vainge imwimba yaMwari. Amen. Zvamunoshamisa kudai munenge muri glorious kai. Kuzodzwa kwenyu nezvigaro zvenyu ndozvokutadzai kuimba nesimba renyu rese. Ndisenda kutaura mai, handigari kuno. Saka nokutsamura ndopasina mai. Ndendapenda manje so kutobva pano. Mati naye overseer. Mati watavinga panapa ndiye musiki wedenga nenyika. Ndozvamurutidzisire naye baba. Mati watavinga panapa ndiye akatifira pamushinjikwa here. Mati watavinga panapa ndiye ari kuregerera zvivi zvedu here. Saka mumwe chete ndiye watiri kuita zvekuimba tichishainira here. Ini hangu ndochika Mwari. Vamwe venyu kusaimba nesimba rako rese kusachika Mwari chete. Ndavangombofunga kuti Mwari muramu wako. God is not your cousin. He is the creator of heaven and earth. Ishe vakangohetsura vari kudenga kungoti sexual wakudiwa kudenga izvezvi. Ndiri pamberi penyu izvezvi. Ndokudonherai. Mosara muti mhanya muchiita seishe vatora mweya wako. Zvino mukuru iyeye ane simba rokutora mweya paadira. Kana ndapiwa mukana wekuimba. Kana ndapiwa mukana wekumimbira. Iwe handina kana basa newewo. Nokuti iwe haundipe upenyu. Haundipe upenyu. Saka zvaunofunga nemaimbiro angu, whether wafunga kuti ndinorova Discord kana kuti handirovi, ndekwako iyo shamwari. Ndekwako. Handina kuinga kuzofadza iwe muchechi. Ndapiwa mukana nemusiki wekuimba varume. Chaimba nesimba rangu rese. Udzari pedyo nekuti rega kutedzera vanoona. Vane maziso usavatedzera. Iwe uchiziva zvako kuti uri bofu. Unoshedzera nesimba rako rese. Kuti Jesu mwanakomana waDhavhidha ndinzwire ngoni. Munhu waMwari, rimwe gore ndakamboti ndiri
ndiri kuchechi nandiri chiri mudiki pa ndakaudzana vamwe sister so ukanzi batechi unombonyanyisa kushatira fesi kudaro kana uchimba kwezi kushata rudziko kana uchimba kudaro oza zvakandirwadza singaiti kunyanyanya kutudzwana sister yeusatooroora kunzia kuti mashandisira munozoita fesi yenyu hazvizodi kudaro varume tinenge tisina kuronga kushatisa fesi asi kana tiri pamberi paMwari I really do not matter. Iye akasika chiso chacho ichi kana ndiri pamberi pake I really do not matter at all. Handina kunyanyokosha uyezve handina chokuhwandisa pamberi pake. I really do not need to look all that dignified because iye anondoona kunyange ndiri mutoilet. Pamberi pake handisi mucelebrity. Pamberi pake handizikanwi. Hakuna kana musi umwe chete Jesu waakakumbira selfie neni. Aish, usati hameni kusvotwa. Toita panevarara ndofarira chaizvo. Our number 5 word is called Zama. Somebody say Zama. Say Zama. Zama means to pluck the strings of an instrument. For the director of music of David, the servant of the Lord, he sang to the Lord the words of this song when the Lord delivered him from the hand of all his enemies and from the hand of Saul. You know, when you go to Psalms 18 verse 1 to 3, Psalms 18 verse 1 to 3, Nehemiah chapter 8 verse 10. Kune vakapedza Bible kare, ivavo vanoonekwa nekusanyora, vanenge vachiziva zvese zvaunogara, usati wataura vakuzviziva zvaunogara. Tinovatenda, tinotenda Mwari vanhu vakadaro, tinokudza Ishe nekuti ovhasiya vepano, baba vechechi vepano vari kuonekwa zvavo vachinyora munhu waMwari, asi iwe spiritual father wavo vakapedza kunyora shoko unoziva from cover to cover. Nehemiah chapter 8 verse 10, Psalms chapter 18 verse 1 to 4, Ephesians chapter 5 verse 19. Zama. Inobva yandifungidza 2 Kings chapter 3 verse 15 inoti it came to pass when the musician played, he played string for me, something in the string there. It came to pass when the musician played that the hand of the Lord came mightily upon the man of God. And the servant of God says, "Thus says the Lord." Ane maridzirwe anoitwa anoshinja atomosiye tisati taimba vanhu vanode chikone chibhireo zveatomosiye.
is to Zama. You know that our poem can go to the Dragon Church. When they go on, they will go to the favor. You know the drums and the Gatoluka church is in the mirror. Church, I really didn't bad dick. Church, I really pointed was at Mama. I wonder what I try to sabotage a church. What I told so far, I see. Church, I can feel what I room in a minute to why. Lokuti wewe wazo practice akana mbuganizo. Watofunga kuti you own us. You don't own us you. Unoda kufani kwa kutotenda isheka na watu mkana ugurita. Lokuti mkana yo uchapfura. Kune wakazirita zvinizvi. Wakazvisiya. Kukabere kwa vamwe vakarita. Arigandi kusema Jesu manina ndikusiye anigari pano vako zvokuzvida nokuti wagona kuridza 1 or 2 kune vanoridza ishe vanogona ngovati neutsaiwa handiridza ari mbao Woya pana ba wochiridza icho unochitiza chinhu icho charidzwa. Kuchecha kuzwa kupractice ma skills ako kuno. Practice uri kumba kwenyu wakavhara to. Uchirova nendimi nokutya mari kukuru. Uchiziva kuti kana ndasvika kuchechi nichapiwa mukana wokuita zama pamberi paMwari. Kana mukana wauya ushandise mabiki nokuti kune vamwe vakamboridza izvezvi vari 6 feet under. Anozvanogara akakuudza vanhu nyaya yekufa havafari muchechi, vanosuwa. Apo kusuwa kwavo hakuna zvakunochinja because still unokufa wakasuwa. Rega ndikuudze tese tiri pano neni ari kutaura mberi kwako tichafa. Kana tazofa tichamira mberi kwemusiki. Tochinzi bamini chitsanangurai about zvipo zvenyu zvamakapiwa muri pasi. Makacherera here kana kuti makashandisa zvakanaka? Iyoyo haitombonide hameni yako nokuti uchangofa still. Ukati hameni uchafa, ukasati hameni uchafa still. Kana wafa uchabvunzwa about zvipo zvawakapiwa naShe. Kunzi wakazvishandisa sei, you will have to give account. Tiri tezere vadikani? Nemiwo vacho munoridzirwa nevakomana. Musazonyanya kuvazvidza. Havanzi vakomana vemagitara aiwa. Havasi vakomana vemagitara. Vashumiri vana. Ushumiri hunonzi zama. Zvino nhaiwa zvauri mushumiri neniwo muparidzi ndiri mushumiri. Iwe wanga uchishumira wani ndakagara pana. Inda kuparidza inga waniwo kana wapedza kuridza wakubuda. Vanogara panze. But iwe wanga uchishumira nandiri muwani. Kuzvidza here kushumira kwamwe vanhu. Rega ndizvirege. Vakomana anozoramba kuridza.
Regezai kurumbidza muone kuti Ishe avasimudzi here namatombo. Nakupai here Ephesians chapter 5 verse 19. Nakupai. Speaking to one another with psalms, with hymns and songs from the Spirit. Sing and make music from your heart to the Lord. Somebody say sing. Say and make music. From your heart to the Lord. Those are two different things, singing and making music, right? Am I right? Yeah. So I sing and you make music, right? From your heart. Now there is a difference playing from your mind and playing from your heart. Those who play instruments, they know it. When I play from my mind, I can try to just showcase and show off. There is a place for it and there is a time for it. It is allowed to show us your skills. But you don't show us your skills here in church when it's time to worship. You are allowed to show us your skills when we are at a church concert or when we are somewhere at a drum fest, right? At a drum fest, when we go there, we're not going to worship. We are going to sing. Daniel knows that drum church. What can you run? And I put this. It's not booming on it. To eat that, touch no one up to it. Murumo is not boys that run to one another. We are practicing. We are not such happy. Zine nguwa ya swezi. Then go chita nguwa ya rundi to yo wita sama. Iyo haisi drum fest. Munobo mira. Moriba from the heart. I changed to because I mean you are not the one people. Toda is our next word. Someone say toda. Someone say toda. It means to shout and to address with a loud voice. But toda gives even further. It includes an attitude of gratitude for God's promised deliverance, even while we are still in need. Attitude. Yakakosha. Attitude yakakosha. Nakambotaura last time. I'm sure ndakataura kuti your posture, mamiriro ako, zvauri kuita panguva yauri kutaura mashoko kana kuti yauri kuimba certain words, zvakakosha izvozvo because zvinoudza kakurevesa mune zvauri kutaura. I remember very well ndichikupai this example. Mashoko mamwe chete anoti and I'm desperate for you. Right? Sisters, ndochi yataura mashoko ewa. Muone kuti anochinja sei meaning mashoko ewa. And I'm desperate for you. Chachinja meaning eh? Chachinjisa meaning zvandiri ndichimba mashoko aya. Ndakatarisa mudzimai wemunhu. Zvonovesera. Zvogarisa pasi nemanerita. Ndikazvidzokorora. Maedda anogara pasi nawo ngasiya kuti mama tikukamushedza futi rinembama. Yeah. Same words. These words were written by somebody achiindira Ishe kuti I am desperate for you. Naika. Zvakakosha posture yangu kana ndichiimbira Mwari. Ndosaka uchiona vane wisdom vachidzidzisa kuvhara maziso. Tiri tezere vatete. Tiri
Tiritezere vateni. Kuvhara maziso dzimwe nguva kwakakosha. Handina time manje kutsanangura zvinhu zvandinazvo izvi. Because ndoziva ini pane nziyo dzamakamirira izvozvo. Saka nguva yacho inogona kutinetsa. Let me just give you the last word for today, and then we close this meeting. Shabak. Somebody say Shabak. Shabak also means to shout or to address in a loud tone. For example, Daniel chapter 4, verse 37. Nebuchadnezzar, now I, Nebuchadnezzar, praise and exalt and glorify the King of heaven, because everything he does is right and all his ways are just. And those who walk in pride, he is able to humble. After apedza makore achidya uswa kana ukadzikiswa naMwari ukahambuliwa naShe, pane nguva yekuti unozodzidza kuti zvakakosha to forget about who I am, to forget about my achievements, to forget about my accolades, and to worship God. Hallelujah. Tiritezere chechi. Tiritezere. Kuna Mwari ndichipedzisa ndiri kuti nini? Chechi pairi. Church, the body of Christ, the way it is right now. We are not yet back to a place of praise. And we are not yet back to the original place of worship. Amen. Amen, church. And tinofanirwa kuzvichinja muno mundanga mvura. Vanenge vachibva kuHarare vaya vachiya vachizvida uye vadzidze pano. Kuti pano hatiite zvokuzvida ba. Tinorumbidza Ishe. Tiritezere chechi. Tiritezere. Ndambofirwa nemota ndiri kuSouth Africa. Yanga iri mota yakanaka kwazvo. Iri Benz. Ine zita. Ine mutupo. Inonzi Mercedes. Mutupo wacho ubvanzi Benz. Asi yanga yakafa. Pakuchipfuura zvimwe zvimota zvidiki-diki zvisina kana mazita. Asi zvanga zvichifamba. Yangu ine zita yakanaka, ine mutupo, yanga yakafa. Yanga yakafeisa, it was facing where I'm supposed to go, but it was not going. Yanga ichifanana nechechi yemazivano. Yakatarisa kunofanirwa kunge kuchiendwa kuri kudenga. Asi the majority, they are not going. Jesu anoitaura nyaya yacho anoti the road is narrow. Tiritezere chechi. Rega kutsamwa kuita kungeenda kuvhundutsira ndichingotaura hangu zvirimo mushoko. Jesu anoti nzira yacho yakapama, idiki, kureva kuti kune vakati wandei vasiri kuenda ikoko. Tikabata nyaya yekuzvininipisa vadikani, ichatibatsira pakurumbidza Ishe. Inini marumbidziro andinoita vadikani ngeaya ekuti handisi kuziva kuti ndiri kuenda rini. And marumbidziro angu ndeekunyengerera kuti Ishe panzira yakapamhama kune vashoma vari kupinda neniwo ndipinzeiwo ipapo. Zvino iwewe maybe une denga wakatemba kana kuti uri landlord wedenga. Handizozivi. Isusu tisina denga. Tinorumbidza nemisodzi nemisodzi. Tinorumbidza nokupfugama nekupfugama. Kana tauya muimba yaMwari masutu hana kana basa rese. Zvibhudzwa zvina kana basa rese. Makeup haina kana basa rese. Because handisi landlord wedenga. Ndinoda kunopidzwawo kudenga remuridzi. Zvino muridzi iye ndiye anoti ndinogara kurumbidzira vanhu. Kuti rent irumbidzo. Kana usiri kubhadhara rent yekurumbidza. Amen.
Ngapfugamirwe nemadzimambo, Ishe ngapfugamirwe nevarume, Ishe Jesu ngapfugamirwe nemadzimai. Vana tiri kupfugama tese vana, ngatipfugamei. Tiri kukudzidzisai vana kurumbidza Ishe takapfugama. Ndachikumbira kuti pasaita munhu akamira. Tinotenda vemakamera. Zvakakosha kurekodha kwamuri kuita, asi panguva ino tiri kuda kupfugamira Ishe. Tiri kuedza kudzidzisa kereke kuti hakuna chingatitadzisa kupfugamira Ishe. Nekuti Jesu ndiye mambo. Mapi ose ngapfugame
Shakuitire zvakanaka kereke dzvene yaMwari. Zvadzidza pano akuti tisvike panguva yatinorumbidza mogona kusimuka zvenyu. Patinorumbidza paya kana ukanzwa zvichiti uite posture yekurara, ukanzwa zvichiti uite posture yekupfugama, ukanzwa zvichiti uite yadha usimudze maoko ako, ukanzwa zvichiti upururudze, itira Mwari wako. Tiritezere chechi, tiritezere chechi. Kana iri nguva yekurumbidza, simudzai nzwi rako, vhura muromo wako, tirumbidze tiriteze. Naika aiwa kerepa chigaro, akerepa chigaro, vhura muromo wako, vhura muromo wako.
Give me some other. My God. Yeah. Aketele pose kata. Akala pose totele pose kata.
kana rauya korero vanasikana venyu navana komana venyu vachaprofita majaya nemandara vachaona zviratidzo vakana vacharota opedzereka vanasikana venyu navana komana venyu vachaprofita majaya nemandara vachaona zviratidzo vatana vacharota opedzereka dururai mweya wenyu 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 pamusoro penyama yose dururai mweya wenyu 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 pamusoro penyama yose aiwa dururai mweya wenyu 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 pamusoro penyama yose dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu urose dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu pamusoro penyama yose dururai mweya wenyu dururai dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu pamusoro penyama yose urose dururai mweya wenyu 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 pamusoro penyama yose urose dururai mweya wenyu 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 pamusoro penyama yose dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu aiwa dururai mweya dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu dururai mweya wenyu pamusoro penyama yose dururai mweya wenyu pamusoro penyama Lord, I'm looking to you, my eyes on you, wanting for you to change all of my world. I give my all to you. Lord, I'm looking to you, my eyes on you, wanting for you to change all of my world. I give my all to you. Wari mulira kore kuhanda, wari mulira kore kuhanda. Ninasimu tamsara wangu ngekutenda, ngekutenda. Nijizarisa,
hauna simba mwili wa itembelea tiani akutende iwe chiwele tiani akutende ipapati chiwele vinakupisa chete aiwe ipapati usija Jesu iwe chiwele hauna simba uiriwa itembea wari tiani akutera iwe chiwele tiani akutera iwe aiwe ipapati iwe kensa kupisa chete aiwe ipapati usija Jesu memamaga takaoresa Jesu akafa kutifutira rambe tanochirwara masikati yako simu zakutenda iwe mwana wa Mwari simuka ufalme in the name of Jesus urarama makatelepesha kaya aungufa uri mwana wa Mwari we urarama usija Jesu Mema wagege I declare you free to Jesu akafa kutiwe urarame makatele prosika simu zakutenda unopora iwe simu kaufame uri mwana wa Mwari we unorara mangele bosaya aukufa uri mwana wa Mwari we unorara usija Jesu ropa Ramses Hero Hari Zopensi. Come on, open up your mouth, open up your mouth, open up your mouth. Everybody say, Ropa Ramses Mayandele Mosayaka Hari Nalinga iwe wala maskata Nalinga iwe Natiro Makatele Mosha Unopora iwe Unopora
Ziwakuti as a nation